abuda mu 999 ndiye anenge arasika. Saka mukuru ngaatarise vaive navo aone kuti vanopururudza kana mai vaive vaitaura zvavaitaura zviro vanopururudza ndevaive navo here kana ndevakasangana navo panzira. Vari kufarirei chisingafadzi wawakabva navo. Saka isu as war veterans nevanhu veZimbabwe vakatsigira hondo hatina kusacrificera kuti mangwana zvinzi mhuri yekwangana ndo yoita machikichori, pabuda murume papinda mukadzi, pabuda mukadzi papinda mwana. Isu tichingozvuviwa semasanzu. Aimi kare taiti ticha vakati 1 minus 2 toti itikanti, ende iyo inonzi itikanti hazviti. Mai ngavavate vachiziva kuti final word yeZimbabwe haibvi kuna vaMugabe. VaMugabe kuda vanhu vakuti vakafunga kuti zvoreva vanhu vakawanda. Kukudza kwekuti munhu mukuru Mugabe umwe chete cannot decide for millions. Imi motofara kuti murume wangu anogona zvaareva ndizvo kunani. Ndalasadza ina harina kubva kwavari nhasi. Saka vanhu vari kurarama nenzira idzodzo. Hatidi kufurirana tichiudzana kudzidzisa vanhu kuti vajaire kunanzva poison vachifamba nayo. We don't want that. Saka vanhu veZimbabwe muchavhota zvakanaka, muchivhotera wamunoda.